Hello, people, and welcome to Sim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Guys, ndangosanda buda ndandikudze information chakubatseni wa information unakuchinja upenyu hwako yandinayo pamusoro paProphet Mtiki. Prophet Mtiki wanga vari kuEgypt vane ivhu rakauya naro, ivhu rakatsikwa naMozisi ndo ravainaro, uyezve zvakawanda zvakauya nazvo kubva kuEgypt vakutaura kuti huyai musi wa2 August vane all night vanenge vainayo kunzvimbo yemufakosi. Ndifo muri kuona flyer iri pascreen apo ndo pane information izere, pane madirection, pane nhamba dzati munokwanisa kuti mubate so that munogara muri up to date muchiziva kuti all totanga nguwai kupera nguwai, but all totanga ma6 it's obvious. So guys, mufanira munge muripo musi wa2 ndokwatinenge tiri isusu musi wa2 August kunzvimbo yemufakosi kune all that is Exodus 3. This is not 2, Exodus 2 takatoita kudhara, vanhu vakabatsirwa, vanhu vakasununguka. This is Exodus 3. So guys, tikuinvita mese munge muripo. Then imwe nyaya iri important kufanira kuti mubve mabata ndeyekuti musi wa4 August kune official opening. Ndinazoti sepana musazoite mistake andika ndinoda kupa information chaiyo. It's a grand opening iri kuitwa kunzvimbo yeIvory Park opposite kuboka. I think mese munokuziva guys, kune branch inenge ichivhurwa ikoko. So you're all invited, mufanira muripo guys, muchimbosangana nemunhu waMwari Prophet Mtiki. So guys, munofanira muripo ende munogona kusangana naMwari, munogona kuti mubatsirwe, muwane help kune vane matambudziko akasiyana siyana. Musi wa4 August kune grand opening yebranch yekusaidi ikoko opposite kuboka. Sa posta mukuriona. Sa guys, you're all invited kuti muri panzvimbo iyoyo munge muchionga musiki pamwe chete naProphet Mtiki. Sa guys, thanks nekusapota Sim Reality ITV. Thank you nekuva muchisapota page redu rakanzi DJ Sparks ZW kuFacebook. God bless you. Ngatisanganei musi wa2 kuall night. Woyo.